Hi guys, welcome to TFA Files TV. We are back again with the latest gossip nyaya dziri kupisa dziri kutenderera pasocial media. Muri sei kuma TV ese enyika. Mo Boys awina case yake against Mpata family. Kiki na Tight, they have to pay 100,000 rands ye court costs starting tomorrow and 2 million rands for damages. Hanzi vabvise maposti ese avakaisa amukoma Mo Boys. Ndozvataurwa nani naMo Boys achifara kufacebook kwake adedzera kuti tawina vachida vasingadi Mpata family taidya. Munongoziva mega nyaya yako ari kubva nekwari kuenda. Mpata family yakaposta manumbers aMo Boys zvinova izvo zvisingabvumidzwi kuti zviitwe, asi vakazviita. Mpata family kati inozvimirira yega. Munoziva paya pavakaendesana kukoti last week pakazouya Mpata family Tight naKiki vachiti vaengage vachitiratidza ring zviri zvenhema. Tikazvitaura vanhu vakati tinotaura nhema. Saka ndio pane nyaya yacho, of which Mo Boys tingamusvore kana kusamusvora, asi akazama by all means kuti vaita se vakumbire ruregerero. Ndozvakataurwa kukoti imimi endai munokumbira ruregerero, modeleta maposti amakaposta, mokumbira ruregerero paFacebook, of which Tight naKiki vakaenda kumba kwavo. Munongovaziva mega vane pride too much yekuzvida. Vakumba vakanoita imwe video of which ndio yakanzi naMo Boys tane imwe solid case because vakanoti iwo we can't apologize pazere vanhu vedu aya mafollowers 800 followers atiti yakadaro. Saka nhasi vadliwa. Tichitaura kudai Tight naKiki Mpata family they have to work hard kuti vabhadhare mari dzese idzi dziri kudiwa. Saka Mo Boys anga achitaura achidedzera kuti haisati yapera panotone imwe inonzi defamation of character nekuti vakandirwadzisa zvisingaite. Imwe futi case iri paside iri padivi isingafambirani neiyi. Vamwe vazukuru vambuya neanda vataura zvinhu zvakawanda zvakasiyana siyana. Varipo vamwe vanhu vauya vakati aiwa Mo Boys une mwoyo wakaipa, ndiwe satani wekupedzisira, utofara kuti uda kudya mari dzevana vadiki vanoshanda very hard, usadaro. Asi vamwe vari kumira naMo Boys vari kuti aiwa wagona zvisingaite, wagona zvisingaite, they must learn very hard. Vana ava vanodherera, havadi kuteerera too much, vanofunga kuti vakangwara. Last time vaidedzera kuti isusu maZimbabweans hatina basa nemi, tinoitwa sei, tinofarirwa nevamwe vanhu vari kune dzimwe nyika, of which kune dzimwe nyika kwacho munongoziva mega maZimbabweans tiriko kwese, ndiwo maZimbabweans ari kuvasapota. Saka vadliwa Tight naKiki, they have to work very hard. Mo Boys adedzera kuti Cape Town High Court has issued a judgment, we have won. Anga chitenda majudges ake. Handizivi guys zvinoti kudii nazvo, asi vazukuru vambuya nanda varipo vari kufara, varipo vasiri kufara. Vamwe vanhu vari kuti aiwa kosei maita zvakadaro naye Mo Boys, munhu muomba akaita semi nezvimada kudlira vana mari dzavo. Saka Tight naKiki they have to work extra miles. Mukavaonawo vachiitawo zvavari kuita zvimaskiti zvavo guys, mungozamawo kuti mungonotarisawo because mari nezvipa inenge yakuenda ine ichidzokera uko, because Mo Boys adedzera kuti zvese kuenda kwataenda uko nemalawyers edu vanofanirwa kubhadhara. Ndo nyaya yacho guys yanga tatikuigire. Mpata family yadyiwa kukoti, zvanzi inofanirwa kubhadhara mari yakaita se100,000 rands ne2 million rands for damages. Saka ndo nyaya yacho angachifara Mo Boys. Kana mchida full story munoenda kuFacebook kwake mononzwisisa nyaya kwairi kuenda nekwairi kubva. Adedzera kuti inini nyange mukandituka mukanditi chi, inini ndagara ndine mari dzangu, ndine mota dzangu, zvese zvamuri kutaura ndoda kumukira pana Tight naKiki hapana zvakadaro. Ndakavapa chanzi asi chanzi vakaramba, vakadedzera kuti isusu hatitu yakadaro, hatimbofi takakumbira ruregerero pamafollowers edu akawanda kudai. Thank you so much.